Mukomana anonzi Constantino Chiwenga watoona ari kunzwirwa tsitsi nevanhu vazhinji pamusoro pekusideliniwa kana nhau dzekunzi anokwanisa kuexcludiwa pasuccession. Takuona kuti kuramba kwaita mutungamiri wenyika yeZimbabwe kuti aiwa vakomana toda unozorora zvamudawo ndipo kuti ndirame chitonga beyond 2028 chimbomirai. Taona kuti zvaita kuti VP Chiwenga vachisimuka manje nawo akutanga kurova makambeni. Sandapena mashoko anobuda achitanga kunyogwa panapa tiona aiwa VP Constantino Chiwenga achitanga kukambena kuti subscribe like button on the bell kuti pina panapa bindura nyora vachiti Chiwenga side steps 2030 munaka kwa campaign in ZANU-PF conference speech. Tipina nyora chiti ZANU-PF deputy president Constantino Chiwenga is urged the party to focus on improving Zimbabwe's lives and boosting the economy. Tiona Constantino Chiwenga atotanga aiwa kuti campaign achizoti aiwa vakomana, let us improve upenyu hwevagari venyika yeZimbabwe, let us improve our own economy. Tiona kuti aiwa this move kana mashoko ari kuita ari kuita chimobiliza vanhu kuti vaone kuti aiwa kunyange vachiziva kuti ndiye munhu akatarisana nesuccession anofanira kunge ane vision, anofanira kunge achiita zvinhu zvinoita kuti vanhu vagomuda kandi agoattracta development munyika. Mashoko atiri kuona kuti aiwa Constantino Chiwenga haasi kumira, is mobilizing, is now moving. Kunyange tichiziva kuti aiwa anofesa resistance nevakomana vamoziva vaive aiwa vanomuopoza vachiti mutungamiri wenyika masondamzo munaka vanga varangwa vachitonga. Kunze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi aiwa pina kumesa section medu, subscribe like, turn on the bell icon.